sisi lato lato mukapana ba polling station yetu atina unovota atashika wanwaka wakasunuka wanwaka za mfaro wasina ku kuti vari kumbonyikidzwa wanyatsoratidzisa kuti tirikuita zvinhu zvedu ende kumareports ari kubva kune dzimwe nzvimbo vanhu vese vakutovhota hakuna matambudziko tautenda kuti mhuri yezimbabwe gore rino yakateerera zvazvitaurwa nemutungamiri wenyika kuti sarudzo ngatidziitei murunyararo tiri kusarudza hama dzedu tiri kusarudza vamiriri vedu hapana chatinorwira nekuti nyika ndeyedu saka zvinhu zvese zviri kufamba mune zvakanaka ingade uchikumbira kuti ngatirambe takachengetedza runyararo irworwo kusvika sarudzo dzipere kwaverengwe mavhotsi marizaoti achibuda tirimbochengetedza runyararo rwatiinarwo anenge akundikana anenge akundikana anozamawo pachikamu chinoteera maelections haasi kupera negore rino chete tina 2028 zvimwe zvichiteera kumberi ikoko so anomirirawo mukana zvanhasi zvinhu zvamukundawo zvachimirirawo remangwana zamaopa kunzi wakundikana zvidi kuti uite noisi mukati menzvimbo uite ruzha noenda unopwanya zvimwe zvezvinhu zvekuzvikwanisa kutiraramisa kuti remangwana mari yakutombodzokera unogadzirisa zvinhu zvakapwanyika nekuti iwe wanga uri kuti hausi kugutsikana nemaresults anga abuda sando zvatinotarisira nyika ndeyedu nyika inoda kuchengetwa nesu ende ichichengetwa murunyararo murudo wedha wakundikana o hauna kukundikana ndozvatinichitarisira izvozvo.